kumba kwenyu ragara nderenyu, ragara richapera kana nguva yadini chandati nditanga kutaura naFair. Chache mataurire makuita kuchibvira muri kuritaura pasii. Inini ndinobudirwa, ndine mhepo yakagara pandiri, ndizvo kana zviri zvemhepo tu, kana ine mhepo ndizvo. Kana zvaa zvangu physically, inini ndine nhamba dzichitupa dzinonzi mukasangeni handinzwisisi. 1 ende zvangu ndomirira. Number 2, pakapedzisirwa kubviwa kumusha kwenyu, mhepo yakabuda mumusha menyu ikabuda kumwana wenyu, haina kubuda kumwana wekwamukotsanjera, haina kubuda kuna makumbi wangu, ndizvoka? Zvamawirirana zvamakawirirana kubvuma kana kusabvuma zviri kunani, zviri kunemi. Pati chandiri kutondera nekuziva pakakumbirwa kunzi tiri kukumbira kuti mwana ari kubudirwa nyaya iyi asunungurwe padare iri, nekuti zvikaramba zviri kudai zvinomukanganisa upenyu hwake. Ndizvo here vanhu vesu vari panapa? Mubvunzo wangu uri kuti mirai, chimbomirai kuti asunungurwe. handisati ndapedza, munozonza mubvunzo. Ini ndiri kutaura pandakagumisira kunzwawo ndichipiwa nasekretari nezvandakaonawo papupura. Mai vemwana vakakumbira kuti ndiri kukumbirawo kuti mubvise mhepo pamwana wangu. Zvakanzwiwa nemunhu wese. Ndiri kunyepa. Kana varipo mai vacho, kana vari panapa vanondipoporera. Mirai izvi. Mhepo yanga ichibuda ichitaura ichiti ndini mai venyu. Ndomweya waibuda waitaura kuti ndiri mai venyu. Vaibuda pamwana ve. Uyu, handizvoba. Pandoda kunzwa kuti ndikwanise kukonekita ndepekuti kubva patabatsira tichibva mumusha menyu, mwana watakabatsira tichigurunura mhepo iyi ane here problem yaari kusangana nayo? Zvichiri kuitika here zvazvichiitika zviya zviya, kana kuti kugurunura kwakaitwa mwana right? Because mwana anga achibudirwa ndewenyu, ndemumusha menyu, handizvoba? Hasi wangu nanhasi ndemumusha mani menyu. Munogona kuitirana nharo muchiita zvese zvamuri kuita inguva yenyu, because handimi mamuri kurwara, ari kurwara mwana wenyu. Ende kana mamuine pain yemwana wenyu, munofanira kutanga mazvibvunza kuti mwana uyu iwe zviri kuitika here kana kuti kwete, toenda pamberi. Kana kuti muda kuti tovhura futi patatakavhara zvodzoka futi zvazvaiita here, handichazivi. Asi ndida kumbobvunza varidzi vemwana nemwana, tonzwa kuti pamwe kusunga patakasiyira paya paya mwana ari kurwara. Inini amukotsanjera. Ndandisati ndasvika kwamuri pa. Musandimhanyire bai mimi. Ndiri kubvunza kuti pakapenderwa dare remusha wenyu, zvenharo dzenyu dzamuri kuita ndedzenyu imi physically, ndimamuri kurwara here? Mune mwana here anga ari kubudirwa? Kana imimi wacho muri kuita nharo muri kubudirwa here? Hamusi handitika. Mwana anga ari kubudirwa akakunongedzai akanetsa, ani ndiye yari apo. Saka tida kunzwa kuti zvanga zviri kuitika zvichiri kuramba zvichienderera here kana kuti kwete, totangira babi? Yes. Ndiyo ndini mai vemwana. Mwana uyu kubudirwa kwake kwakatanga uyu mai uyu asati afa bauti uyo tiri kutaura naye uyu. Tikamboita tikambodaidza vana atsika mutanda, mwana uyu waita tindori kuchechi zvindoita kusvikira panga arondobatsirwa akauya zvikanetsa mumusha. Tikasvika pakauya vana booster, wakauya wana tsika mutanda waimbofamba waimbobatsira, asi hazvina kupera apa ngekuti mwana zviri kuramba zviri kuwana paari kundoenda iyo zvizi kurorwa kwaakaitwa wakaenda aisvika ikoko atova nenhumbu yake yekutanga yemwana wake yaakuda kutobara, wakatanga kuita pari. Asi waimbofamba kwaenda ikazi tiri kuona mweya wengozi, mune munhu uyu makaisirwa munhu wakafa, uri kuuya koiswa pamuri, wouya woita izvozvo vanhu votsitikirenyu mweya wengozi. Unenge rosi yako iri pauri ine zvainotoda kutoshanda mukati memusha, asi iri kubviringwa nekuda kwenyu kwengozi. kwenyaya yengozi.
zvochindoramba zveshe. Saka wakundoti pese panenge pandoita zviro mwana wangu unondobuda udai. Kana pese pakaitika nyaya idzo dzemufu wetiri kuuyu waindoziva wakavizinga wabatwe wana iye ndiye unongobuda. Saka ine zvekundinetsa kuti mwana uyu pana paanozobuda zvinozotaurika zvacho manje zvinondirwadza nokuti urutaurirwa rufunzirwa ndimai wacho wanenge uri kukurukura kana kuti nawamwe wanhu zvaanenge auzobudirwa ikati kufara kuti mwana wangu adaro pamberi pemunhu murume wacho izvonao zvinonakidza here? Hazvinakidzi. Saka inini ndandokubumbira kuti mwana wangu titombozwe kuti mweya wacho wakambodini ndiwo here wemufu wakabva ufoka kuti kune umwe pamusoro iyi nyaya yangu manga musati mandipindurapo mandipindura zvaiitika kumashure ndizvoka inini ndoda pandapinda mumusha menyu nekuti chandakadaidzirwa mumusha menyu imini ndakadaidzirwa nhau yekunzi baba wada kuti wauye pamusha tokumbirawo kuti paumba pagadzirwa baba wane masvikiro ndoda randakawira musha because lero hatina roba semhuri kana usina roba ka saka inini ndakabhururuka uyaumba kwenyu. aiwa imimi makauya zvevamukosanjera mukauya imimi mukati kwazi ndauya pamusha pano kuti inini ndakazwa kuti kuna vanhu vari kuenda kumakuwa nekuti kwai maya kuti mugadzirisa kuti baba apinde mumusha hatina kurizwapa ndiripo kana maminitsi acho aripo. Alright, it's okay. Chakaita tumpinde mumakuwa imimishi zvinhu zvaa zvaiswa kazvakaurira makutondivhiringidza mubvunzo wangu manje. Alright, ndazvinzwa. Nhau yekukubatsirai pamusoro pababa venyu nechimiro chemusha venyu nenhau dzenyu dzemakuwa. Alright, it's okay. Pane nyaya yangu ndepekuti kubva pandabatsira mwana uyu ini ndichibva ndaenda handiti kusvika muzosvike pazuva rinoti chi pane here chiri kuitika iye wacho achizvidairira imimi muchizvidairira kana kuti hanzvadzi dzacho kana kuti wari kugara naye vachindidairira sangirepo. Ndezvekuti shuwa zvataura mama kuti pandakatanga kuroorwa ndine nhumbi yemwana wangu shuwa ndaita sezvinonzi kugwinagwina. Aiwa kani ndoda inini pauya mukotsanjira apa pandauya ndichikubatsirai tichipendera nyaya because ndiri kubvunzira mubvunzo uyu pakuti padare rakabuda handiti ka dare rakabuda richitaura wakataura uri mweya wengozi ndizvoka uchinongedza kuti uyu wakanditadzira ndizvoka warume wabva wapikisa handizvoba tikaisiya pakuti zvakwamuri zvinhu zviri kubuda mushamani menyu dai zvazviri kubuda kunze hameno kana ari uyu akapara kana uyu as long as ari wedzinza rekwenyu zviri kumusha kwenyu kugadzirisa kana kusagadzirisa zviri kunani zviri kunemi because ibhora riri kutambika riri mumba mani menyu handitika pakajeka ipapo. Saka ndoda kubvunza mubvunzo unoti pandakapedzisira mai ava vachikumbira kuti bvisawo mweya kumwana wangu abudirwa futi here because munogona kukirenga bamashaya chiri kubuda so nemasungiro takaita ndosaka ndikubvunzira ndoda kuziva pamuri kuda kuti muri kuda papi totsunura here patakasunga kana kuti zvakamira sei chimbomirai ndoda muri tombobvunza pamusoro yangu seko pamusoro imaiyo pamusoro wadare pamusoro musharukwa pamusoro musharukwa manzwa here kumbomirai katitaurawo munombotipa nguva isu uda kubvunza hangu ini hangu ndakabvunza ndakatarisa nemusikana uyu handiti arikugara nani musikana uyu mayo hamusi kundipindura ba ndati arikugara nani ari panapa here hapana ndo zvatiri kuzama kubvunza zviri kutamboda kubvunza awa bozi kazhinji kacho kana achinzi anobudirwa tikutarisa kuti zvizhinji zvinoitwa iye asikatodini asingazii ndo mubvunzo rufanira kunge muri kupindwa bari kwese pamuri kuenda kwese hakuna chi then tozodzoka panani pamwe ari padhuze pacho andika pana ari padhuze pacho aidha angawa hanzvadzi yake kuti pamwe anogona daidzigona natsano kuti uyomboona hanzvadzi yako zvayaita kana kuti mai wake anogona kufona wanzi uya uone mwana wenyu zvaaita maiyo handii muri kunyatsa kuona ndo pano patinoda kudzoka ipapo kuti ari very close nemunhu ndiani akwanise kupindura zvaataura security pabva pandakauya mumusha tikaita zvatakaita handiti muriona yes chabuda futi bozi anogona kusazoona bozi ndiye anotoitika pandoda kunzwa chete unofona unogara nemurume wake asi panyaya yekubudirwa haanobudirwa aritori mumusha imomoma patinongoti tangoungana udarezve pane zvinenge zviri kuitika kana pachechi tomboti ndaenda pachechi ndinongoita sezvinonzi ndichikuita kunga sezvinonzi zvinohaka
Alright, ndazvinzwa. Kubva kwandaita musha menyu mamboenda uchechi. Pane chabuda futi kana kuti kubva ndopane nyaya yangu basi kuti ndizive bhatani rekuvhura nekutangira chete. Chechi kwandaenda zvaimbobuda uyo mubatsiri unenge achiripo zvinobuda kana paine zvanenge akutaura kana chichichi ndobva ndaita unga sezvinoenda kutohaka kana paine waari kubatsira zvoita sezvinonzi haka mweya weuyo ari kubatsira. Kubva pamakabasiwa here tete muchibva no izwa kutaura kuri kuita munhu tofunga tingachatendera but pane anza ndo tiri kusvika uyu ari kuti ubva pakamandibatsira because mwana uyu ndichizwisisa inini nhau yemwana uyu mumusha mari mane nhau dzirimo pakutanga kunova nhau dzaaibata asati asvika kumweya kwaari dzinova nhau dzemweya idzi dzine vakadzitanga kudzigadzira kuti ashande akumweya because tiri kuti nhasi unopakadziwana watoimba kudai uyu anohaka muruzwa ausisiri mweya unga wasvikirwa ba ndo patiri kuda kuti tionesane ipo papo uyu anohaka pamusoro kushandira kwake handinei nakobe kuhakira kwake uku handinei nakobe. Nyaya yangu iri pakuti nhau yemhepo yamai andipindura kuti kana toti mubatsira rubatsira umwe munhu seuya ruprofita umwe munhu munhu autoprofita ndokunohaka mhepo yake haizotozviziva izvo zvinoitika izvo but panyaya iyi yemweya wemufi wandakakumbirwa neamai asati ba because haabudirwi zvauya iri mumusha haabudirwi panhau yemufi anoita zviya zvokuti anga pari 1 o'clock ndo paanoita nyaya idzodzo then nekupera kwemwedzi kwega kwega. Saka regai ndibvunze baba, kubva kwandaita ini ndichimbobatsira nhau yamai kunyanya iyi ini ndoya pandakapfuura napo handiti mune here ripoti yekuti amboita futi zvezvi kana kuti zvakaitika December zvina kuita zvakapedzisira January zvakaita zvandibatsira December hazvina kuitika. February uno kazhinji kacho zvaivanza kuitika kuti kana ndisina kuita mwedzi iwowo mwedzi waFebruary uchitanga kuma 1 2 3 ikoko kwaunenge zvinenge zvakutanga zvadaro mwedzi wepabagasi pacho zvadaro unenge wakuma 13 14 zvibva zvachidzoka kumwedzi wayo chaizvopera kwemwedzi ka1 ndozvita ka1 pamwedzi kuma nguva dzekuma 11 12 1 2 3 ikoko ndidzo nguva dzinoitika zvinezvo. Pamusoro inimbodayirawo nyaya inenge iri kutenderera susu kuuya kwataita kugara panze panapa changamire watiti endai musamukotsanjera nemimai mapingo ngapatsvagwe mumwe munhu wetatu nyaya iyi ionekwe kuzi yakamira sei tionekwe kuzi akauraya mhai wakwangwarai wababa wasangwarai ndiani uye akaisa zvinhu uku ndiani akanga aisa zvinhu izvozvo but nhoroondo yese yamurondedzera panapa kazviri out of topic zvamutora panapa inazvotagarira pano taya kugarira nyaya yataurwa namambo mukati umo musatipedzere nguva bamwe tiri kurwara bamwe tototambudzika wanhu ngawauye wagarapo tiwirirane nyaya iyi samukosanjera samukosanjera nyaya iyi ndinoiziva kubva pamawambo kusvika pamapanga ari kuita hwaiwa yayo kusvika patiri nhasi nyaya ndinoiziva in and out. Takupai nguva yakareba samukosanjera muchitaura tipeiwo nguva titaurewo tiriwo vanhu tipeiwo nguva tiriwo vanhu musatidaroba musabva matidaronga tisiri vanhu tiri kuti samukosanjera imimi neni takafanana tiri one uniform garai apo ini ndogara apo potova murapi wetatu weishwapo nyaya yekwajombe ibvatanga kutofamba takushumira kuti izwa nekwajombe kuti murapi wetatu doku ubva ari kupi siyana nerondedzero samukosanjera nokuti rondedzero yamurondedzera paka yakarondedzewa kare ndovanoiziva mudhara handiregi kubvunza because ndakabatsira ndinofanira kunzwa kuti pandakabata pakamira sei kana ndinokodzera kutobvunzawo futi nondakabatsira warambidzwa here aiwa ndo pandi kuti mambo ati musabvunzeba tiendei mogare pasi muri watatu mugadzise nyaya mozobvunza mumashure bazi munozobvunza mumashure ndozvataura muri kuita murapi izwai murapi
Mukauya pana muchikoti muda kubatsira newa ndokuenda mbokudzi yedu vanhu vari panapo vese umwe atora pakamira kumotikara mutoziita anenge ngati kana mutaura nawinyika sai kuita mukataura muzwa voice rangu pana kuti hasi kunzwa ndo rinonzi dai inini ndapana but inini ndapesana nenhau yenyu mukati muri kutaura muri kutipedzera nguva nawo panapa ka havana chavari kuziya aiwa batiri vanhu vekwajova utipedzera nguva urondedzera nyaya inini ndakapedzera munhu ndida kunzwa kuti andakabanda andakasiya tiri papi maakuti Mona tauya panapa titakukubeserai mona tiri pana titakukubeserai ukaitanga maona izwa zvemira zvenaye pomira ndikakuti imirai munonyarara mama ini akuda kutaura chokwadi ndikakuti nyarai munonyarara zvitori nani izvo zvazvakana basa nini but kutaura chokwadi kwakanaka wozanzaramboona mambo anonyaradzwa nemunhu achitara zvemutara zvezvinoneboda inenge isu pana tikutaura kuti panapa mamire chimiro chepano awa atori mukati mune wauri kuona panapa wakafanana bhosi dai mweya wako uchiona kuti kutaura kuti awa ndio mambo vari pazva sausati tauro zvekuda kuita kukanganisa zvinhu zvakanaka ne handi zvamatiunzira pano chitiitai zvamatiunzira panapa zvati handitauya taramba here tiri pano wani chideidze zvarapwacho ndindodaidza saka kana ari kwajombo chingodeidze ndosada kuti chinyararai munzwa zvatira kutaura musati mhanyire mberi mbuya wataurire kwajombo tati chinyararai hamutauri chitaura pa munotonga makumba muri kurwara ndimi muri kurwadziwa panyama notiwa muitesema aiwa muna rurwadziwa nonyarara zvozwa zvoda kubatsiwa tiende mberi kwatoramba muri kutaura boti chambomira tichikusvika manyarara tozotangira ipapo vosi zviri kurodza kuti hamusi kurwara tinofamba sei kana muchiita nharo dzenzamuti tatinyararai tionotoita sei Membuya kana manzi nyarara izvi nayo ma. Ndozvamunoita muri kwenyu kwamunoita munozviita muri uko kwete kuti kuno uko matonana nesusu moti pangwa dzedu